chikwambo ichi chapedza dzidza chikwambo ichi chapedza na chikwambo ichi sekuru tashu makanga Baba Amerika, vozi ndana muyenzi. Vozi ndatoshika hani. Ndinovimba midzimu yedu naMwari tikuchengetwa. Tinopa nzvimbo dzakasiyana siyana ngotabva kure. Vamwe vanokwira ndege kuenda nemudenga. Asi vashoma vandakanzwa akaita accident achiya paSecurity. Mururuko. Hausi kungwara kwedu asi kungwara kwemidzimu yedu naye ikuchengeta ikutirwira. Lori chipi nechipi chaungaite kana unga uri mumba hakuna asingambotu sumo mudzimu yako kuti padzima ungawanichengeta kana kuti Mwari ngawanichengeta. Handizvona izvi Mwari nemadzimu zvimwe chete ndizvona ika bosi chese chinochengeta munhu. Hakuna munhu asina mudzimu, hakuna dzinza risina zvaro, hakuna musha usina zvaro. Handizvo? Saka tongoti mashoko vayoga tese ndatingofemera mukati kuti shiva tiri kuchengetwa tibvise chakaipa mukati mwoyo yedu nai maoko nemururuko. Mzukuru wa Sekuru. Pita. Pita. Wamatuze Sekuru na ukona. Mzukuru wa Sekuru. Dono msindisa. Right, sumu. Ese mzukuru. Kadisi bro. Mucho nofara. Ndofara. Analia. Anaga sara kurwa mchana. Muza ashuruka muchimona panapa. Ashuruka. Ndokujamba gazi. Aito ndindege. Aito ndindege. Mama oba kadimbura chena. Mama kadimbura chena. Siri pano nokwesa kaita mbura chena. Nai. Asitotenda Mwari nevadzimu kutungamirwa. Ananga nani? Konde ipi apa? Achoma konde. Sekuru saura mururuko. Anzi china Sekuru Sekuru. Ndokubu ya kuchema. I'm sorry. Sister na yeye ndio kama kazi yena. Ndimo wapi kozia? Kwa bora. Kwa Murewa. Huyu ndiano. Magwezi katio. Ndiye makwete. Taraka ndiano. Elizabeth. Elizabeth. Akabatirwa nai?
Tine urombo. Onda akabhoro. Kadaimani. Shamari yastera. Okay, aiwa zviriko. Kubatwa kuna ndatanga. Atapeti. Pani wangu wabatwa era bana. Sumzema uko. Balipo. Baliwe. Ngabatwa sumzema uko abatwa. Asikuta. Paswaya. 07. Miratinchi. Wonde vari mutasa. Ndiani zita zvi? Yes mzukuru mastenya anetsa ndechirunga. Josephine. Oh Josephine. All right. Ukabatiwa ka? Une naro. Aiwa ana seguro ni semanya. Wauya wakati. Mabarubi. Pamtoko. Papi. Tokyo. Bana. Diano wako. Oh. Wakabati wake mkweli. Ai wakati makanara. Wewe dogo ni nani kutoka bati? Opa nani chimu futi. Chimu zakazawanda. Totenga kwa mara yake mali. Yani siku yana. Yoto na yako futi. Isa mtega zo sanyare. Yako bana. Singo mde. Ujina naro. Aona naro. Wewe. Endeo. Magagerwa pano. Mukasonyora pano. Akomana. Adi tumira ndio kuchakudedza. Ayo ino mushiro kuya kuno kuno. Shika. Mafurire Para bado pane agreement. Sade kwa ndo sade. Ini sade mashiro kitwa asubuhi. Kwa zoika. Uri muri abahuma. Okagere obano. Wagomana. Yes. Uje naro. Asina naro. Akutabeka. Tisifamba. Vanotanzira urambata wachembera cheti koichemberei. Aichichemberi kani? Uchi narere. Ona uyu, ndiye zvatokudzira zvemiko zvazvo. Akaenda akapiwa mushonga kare nemukomo wake ari kutsvuka. Hama yake ichimbobuda panganga vakanda mushonga pasi bhozi yanga yaona kuti miko yanga yapiwa anga isingaikwanisi. Miko yekuti vachipiwa mushonganzi pende unenge wapfeka rerandika. Paunobvisa mushonga yamupenda miri kuti mapende ake sanga akachekewa. Ndizvo rakachekewa izvo. Andika mambona pende nomwe. Pende aite homwe. Saka aiti pende yake yega ichinobvisa akuda kuchinja papende. Uzvomona mushonga upfeka mapende akuda kupfeka. Aitopfeka mapende ejini adikani mahomwe. Azona. Saka ndokushonga yane vakabata vanhu. Mushonga inenge yakaipa. Ende ndowanzofarana nezvandokutsura wazukuru wangu. Kana chipiwa mushonga, usapiwe mushonga ine mhiko. Usapiwe mushonga inoyera kunzi pakada auzodai. Mangwana zvino zvakusanduka zvakuuraya mhuri. Watozvati nini shuwa nini, waunzi iwe ndokuuraya vamwe. Zvino hakuna kwandaka piwa nyanga ino. Kana nyoka kana zizi, kana chikwamba hakuna kwandaka chipiwa ino. Kuye ndichava chani naini. Azona. Ndoti mishonga yako yayaka. Zvaineda inopisana nemuri dzanenge akupa mushonga. Inenge iri mhiko kuti mishonga yako kakianganisa inobva yasanduka chachino. Chiri chachi chapanduka. Ndiani apa pamuri mesa apa mukaro munhu akaroanzi arohana nyanga adona. Usiri n'anga na profita ekunziwa. Iyi ndaiona yarwa munhu. Ndiani akaiona? Otoona yabadwa na chiremba kuti ichi ndochaona mwana wenyu. Ndizvo nai? Chotopiswa dare rogadzirwa zvopera nai kandizvo? Saka abengu we siyana nekubata zvakaipa izvi. Siyana zvandidika? Ndatenda muzukuru wangu kadai.
Vane vamwe vane tsvimbo kana vakabatwa